kukuchingamidza kwatiri kuita pano paZimNewsBeat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyekuda kukutendai netsigirisa muri kutipa tikona muri kusubscribe muri kulike muchiramba muchikomenda zvakare. Muzora nhasi tambobuda takananga kunzvimbo inonzi yokuwadzana extension uko kuna sekuru vati aiwa imbouyaiwo mumbonzwawo dambudziko randiri kusangana nawo. Sekuna kwenyu nhasi uno tiri pamba pasekuru Chiwota avo vari kuti ivo vakadanana nemusikana uyo vanoti ane ukama nemudzimai wavo anova iye mwana wehanzvadzi mudzimai wavo kwavari anenge ari mainini. Vakadanana nemudzimai uyu aine murume wake vakaiswa runyoka kana kuti rukawo pachivanhu. Izvo zvazosvika kuti vave nematambudziko avava kusangana nawo. Reka tinzwe kuti sekuru ndeapi matambudziko avari kusangana nawo mukugara kwese nerukawo rwavakaiswa namainini uru. Sekuru Chiwota makadi. Ndo simba stereka mene mimo. Aiwa ndiri nani ndataiwa nasirega ndimbonoona hangu sekuru kuti zviri kufamba seko kuno kukuwadza. Ya mauya uzotoona zvochokwadi. Naika. Miri iri kudzimba kai sekuru. Iri kudzimba. Ndai kuziveka sekuru makagwinya. Muri munhu aitofamba aitoita zvinhu zvese. Zvakatanga sei kuti mungosvika kuti aiwa nhasi ndarara pano miri yangu haisi kuita zvakanaka. Chii chiri kuitika sekuru? Zvakaitika apa ndezvokuti kuti ndizonyatsoziva kuti pane zviri kuitika. One of the days takapinda mutauni ndichienda kunotenga mablankets. Ndinaye. Makanga muinani sekuru nyasotitsanangura? Ndine mukadzi. Ndiwanda ndinaye. Obviously kamuromo wachazviita kuti ndingafambe naye. Saka after ndakamutengera zvandakamutengera zvandaina zvanga asina. Andinokunzwisa. Aiwa handisonzwisa sekuru. Ndoda kuti munyatsonditsanangurira imimi. Takaenda zvakanzi. Kuti mukadzi wamukutora nezvake ndeupi? Zviri kufamba sei? Mhuri yenyu yakakura sei imimi sekuru? Ndinatsonditsanangurira. Ine mukadzi wangu wandikutaura naye. Mukadzi wenyu imimi ari kupi? Akashaya. 2012. Ndiye watotora nezvake nhasi here kana kuti pakazoita mumwe mukadzi? Uyu mukadzi ndiye wandachitaura kuti mwana wahanzvadzi yavo. Ndiye wandakazotora. Anditi. But it's a hidden story. Haana kuda kubuda pachena kuti iye nemurume wake vakarambana. Mazuva. Murume wake ndewechirudzi. Hatina kuzonzwisisa. Saka inini kuti ndizoziva kuti pane zviri kuitika. Ndine shamwari dzangu n'anga rakani. One of the days ndadaro ndaenda kutauni naye. We had sex muno. Unoziva ndakachema murume mukuru zvandakapedza. Ndichiri kurwadziwa. Ndichiri kurwadziwa kuti mbichana. Kusvikira imwe shamwari yangu iri kuzasi uko akanditi sekuru Chiwota uyai kuno. Kuti ndakasvika nguva yokublockwa weti. Ndisi site weti. Izuva rimwe chete here pazvakaitika izvi? Hai kuona zuva rimwe chete. Madays. Saka ndadaro ndiri munhu akamboiswa katheta. Ndaita prostate cancer. Ati alright. Saka shamwari yangu iyeyo akandisheedza kumba kwake ndikaendako. Akanditi wana Chiwota. Une mukadzi wakudanana naye, mukadzi uyu siyana naye. Andimuzona. But it was too late. Ndakati sei zvikanzi siyana nemunhu iye uchazozviona mangwana. Ndizvo zvacho zvandakuona nhasi izvi. Okay sekuru, ndichida kuti munyatsondijekesera inini. Pandisiri kunzwisisa ndepekuti mati mudzimai wenyu akafa. Akafa gore ripi? 2012. 2012. Saka mudzimai watotora nezvake uyu ane ukama nemudzimai wenyu here? Mwana wahanzvadzi yemudzimai wangu. Zvichireva kuti ndimainini kwamuri? Ndimainini. Saka mudzimai wenyu afa ndopa makatora mainini. Mukati rega ndigare namainini. Of course. Kutora kwamaitawo kutozoti pachivanhu mudzimai akafa
tingozoti vana mai nini vanonzi mudonzo wana bamukuru ndio matora mama mitere kana kuti makanga mati aiwa chigadza mapfiwa changu zvakafamba sei kuti muzosvika pakutora mai nini venyu mai nini avana ndamutora ndichida kuti achende ndiyanga ndine mwana musikana anga achiri mudiki angani makore mangani Natasha akafa mai yake vane makore mangani aine 3 years saka ndaida kuti achengetwe zviya zvekuti ndisazowanika ndichizopinda mune vamwe vakadzi aimazvona ndomumamiriro anga akaita tsono asi mai nini vakanga vaine murume here vatori naye nguva yamakawatora vakanga vatone murume wavo kani vanga vatori naye saka sekuru maida kuzozvifambisa sei kuti mai nini vane murume wavo vouya zvakare vaita chigadza mapfiwa maida kuti varume vaviri pamudzimai wani here kana kuti zvaizofamba sei patsoro yacho maida kuti varume vaviri pamudzimai wani because maitoziva kasekuru kuti anechi ane murume wake munoziva zvinoitika ndezvekuti pauviri hwedu isusu iwe une maproblems ako ini ndine maproblems angu takanga tatowirirana kuti anochengeta chi mwana zvaanga asiwa ari mudiki handiti not knowing kuti ndo zvaakaitwawo nemurume wake akaitwa sei sekuru akaiswa runyoka akaiswa runyoka saka takazongogara ndichidhonza pandakatanga kusaita weti ndopamwe pakatanga kuita kuti ndinyumwe shamwari yangu yauya pana akati no chotaura kuyauya hande kumba kwangu ndakandoudza akati today by 4 o'clock unenge kuita weti ndikati chimbori chii saka mukadzi wako akagadzirwa haana kugurunurwa handiti saka ucharamba uchitapura mukaramba muchirara mese ucharamba uchitapura chirwere kubva kunani kubva kwaari ofuchi ndo zvakatoitika kati wo ndobva azondibatsirake murume sekuru ivavo vanonzi sekuru zviwayo ndo vakazondibatsira manje kuti ndinge ndichigona kuita weti andakudhirinwa ndipano padumu pagufu apa kuti weti ibude amuti mazvona mazati weti ikasabuda inorwadza ndikatomboenda kuZambia ndikabva ndikaenda kuPare ndikabva ndikaenda kuGomo there was no improvement but it's only this man ndiye akazondibatsira kuti ndichosvika pandiripo panapa okay sekuru ndinonzwisa kuti mudzimai uyu muchitanga kusangana naye ndipo makaridza mhereri kana kuti makanga matombobvira muchisangana kumashure uko muchimboti mukarara naye mombopora zvenyu morara zvakare takatombosangana kakawanda but papa pasina problem yakazouya the dera ndiri kutaura kuti pane dera ndakaenda naye kutown munhu wandakangaenda ngoga akatonditi akati achota ini asisina mapendi akati mangwana hande kutown ndobva taenda kutown on the way back kana vana vangu vakazvinzwa ndakaridza mhere ndakarwadziwa kuti mbichana zvichikiringindi munoziva chete ungoti unenge une dzimwe shamwariwo dziri pamusorosoro ndiri pamusorosoro ndo dzakaita sese vanogona kubatsira munenge une vamwe vanogona kuzokubatsira kutoona shamwari musoro zvawaita izvaita so kuti ndirerukirwe ndo zvakatoitika ipapo okay sekuru mudzimai uyu pamakataura naye imimi nezvemurume wake achiti aiwa ndinozvigadzirisa makanga imimi mamutaura kuti chii chisiya murume wako here utanga kugara nini kana kuti ndaitoda zvokutoroora for the sake of mwana maida zvokutonoroora iye anga asina kunobvisirwa here ingatambotaura naye mwanangu kubvisirwa mazuva ano munobvisirwa mari mazuva ano
ma 3000 kaseko 3000 unenge waiona ameno kuti vakomana vacho ninge waiona ma $20 aya kubuda nawo Mumbai dzadzana tsvakira ikuno ndokuroorwa kuri kuitwa vana vamazuva. Alright. Saka sekuru kuti vanga vangobvisirwa tsvakira ikuno mukati aiwa ndirege ndinobvisa ne mari dzese makandinzwani ana madzese ndaida kutoroora ndaitira mwana wangu batanga ine murume kasekuru munoona nyaya iyo yatiri kutaura kai ine chitsotsi mukati apa akatsotsa mwenje kubaba sekuru ndimi here makatorera munhu mukadzi wake mukamutsotsa kana kuti mukadzi akakutsotsai kuti ndakunoramba murume chitsotsi chiri papa mukadzi ndiye akatsotsa akakutsotsa isese kuti ndazorwara ndinazukuru wangu ari kuSouth Africa vakati mimambu yaka chiitei kuti mubvume kuna sekuru murume wavo handiti kuti ndodanana nane nasekuru vedu isusu ataure zvaanoda handiti kana ataura zvaanoda tomuripa otiendesa kwaakaenda kunodi kwaakanogadzirisa sekuru vedu mukadzi akabva atendeuka peke akati ndidanana nasekuru wako ende handizvizivi itai kuti sekuru vedu vapone zvikanzi handizvizivi nanhasi ndoshoko raainaro rongoti anotoramba kuti handizvizivi. Okay. Saka imimi sekuru chinotaridza kuti mudzimai uyu unomuziva ndechipi? Toti vazukuru vagara pati aiwa sekuru munhu ari kuramba kakuti iye haatese hakuzivei. Chinotiratidza isusu kuti munoti aiwa ichi neichi neichi kana kuti aitomboya mazuva akadai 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 achigara pano. Ndechipi chinotiratidza kuti mudzimai uyu unomuziva zviro kwazvo? Mazukuru atori nehembe dzake dzinogara panapa dzandaitenga ini unotori nemafotos vamwe ari kuhanzvadzi dzangu kuSouth Africa chichi handimazvona vanhu vese vari within the area muno vandomuziva kuti mukadzi uyu agara pamba. It's not a secret. Iye ndiye akazvida kuzviita secret nekuvanza chokwadi zvokuti da asina kuvanza chokwadi zvese izvi pangadai pasina izvo nemorovha ndingadai ndakatoroora hangu. Ko murume wacho sekuru aizodii? Ne vanhu havasi kugara vese here nemurume wavo? unozonzwa apo neapo muzukuru kugara mese hunge sezvatakaita izvi tichibikirana iye akatomboya akagara panapo. Chii chachaita kuti auye kuzogara panapo? Airohwa murume wacho is so violent. Ndagara naye pana chirwa January, February, March, April akazobva muna May 5 months. Saka murume aiti mukadzi ari kupi? That much I don't know. Iyo hapana here kufonerana kwaimboitawo nemurume wake kuti ndiri kwakati kana kuti chi? Vaitombofonerana muno mukadzi achiramba kuti nini handichadi this and that chichi kusvikira amai vemukadzi vemurume vakazoshaya handiti asi vaingonetsana. Nyaya yavainetserana ndeyekurohwa kushushwa. Saka sekuri mama ti aiwa rega nditore zvangu mai nini ndiite se chengetedzi ndichichengeterwawo kamwana ndo paive neemu yangu ipapo. Okay. Nanzo sekuru muchitaura imi kuti maida kuti vaite chigadzamapfiwa chenyu kufa kwakaita mudzimai wenyu vanhu vaivo tete vake kumusha kutozoti hamungozviite mega kasikireti kuti ndakutotora mudzimai ndakutoroora kumusha uku makanosvitsa shoko here kwamakanoroora kuti ndakutora uye mwana wanzvadzi yemukadzi wangu kuti ndiite mukadzi nini zvakaitika ipapo the very day rashaya adzimai vangu takanovaviga kumusha kwachiota ambuya vangu vakuru handikunzwisa ambuya vangu vakuru mukadzi wehanzvadzi yake anova ndoba mukuru ndobaba vake iye handiti vakasimuka vakati achiota paive nevasikana 9 mumba memudzimai wenyu
vakadzi vese varapa chuzai mukadzi wamunoda kuti anoita achigedza mapfiwo aichichigedza mapfiwo pakazara vanhu vanhu vakati ko zvambofamba sei kudai so vamwe vakati mbuya vanga vachichengetwa that's why vanhu ava vanechi vari kuda mukuwasha wavo handiti ndounyaya yakaitika ipapo saka pavakadzi vese 8 vanga vasara makachuza here sekuru ipapo uyo agara anga akachuzwa naatete vake uyuyu azokuisai rukaona ehe atete vacho vagara vachitaura kuti kana ndikafa vana vangu ini vanochengetwa nani namavhilasi andozvona ndonyaya yanga iripo ufuchi zvanga zvitori muchannel ana mbuya yangu vese vaizviziva ana ati zvara vangu chaivo vanozviziva handiti chakauya ndo chakazouyawo ichochi okay sekuru ndanzwa muchiti imi munotobatsira vanhu mutori sekuru andozikanonzi aiwa iko zvinoti amboenda kwasekuru unoitwa matare edu ndizvo handiti ndizvozvo chaizvo ndoda kubvunza kuti sekuru kumhepo hakuna here kumboya shoko iro rekuti muchaiswa rukawo nemudzimai wamurudanana naye tisingatauri zvana shamwari dzenyu ndo dzakazokudza kuti aiwa siya nemudzimai imimi pachezvenyu vadzimu havana kumbokuratidzai no ikoko kwese ikoko handiko ikoko namuko handiko hazvina kubuda hapana chakambobuda handiti handina kana kutomboratidzwa kuti ndomamirira zvakaita aiwa ndingadai ndakamusiya kakudhara asi kamasawira aitaura kasekuru makadii nazvo masawira afanike hapi ivava kasekuru liwayo vakatoti aiwa siyana nemudzimai uyu pachiri payo padhuze sekuru tanga tichitaura zvemumatare kakuti mumatare hazvina kumbobuda here kuti mudzimai wauda kutora uyu aiwa siyana naye ndakatoudzwa neshamwari kwete kuti mudare mudare hazvina kubuda okay tozaka kuti sekuru pachivanhu chedu kana mudzimai achinge afa pane zvezvinoitwa kasemunhu imimi semunhu wematare kuti unototorawo kana zvipfeko zvemudzimai uyu zvingava 2 kana 3 unogadzika mudare kuti uoneke kuti mudzimai uyu achabvumwa nedare here midzimu iri kuti kudii pamusoro pemudzimai wamauda kutorawo makaita here process iyoyo sekuru yes we did zvakafamba sei sekuru mutori nehembe dzake dzitori muno ndakatienda ndikanitenga hembe ndini titese kuti my surprise ndeyekuti ndakadzisa mudare mudare anditeka ndokubva dzafuma dzakadyiwa negonzo hembe dzedzi ende isu chizoti pachivanhu chedu hembe dzikadyiwa nemakonzo kana dzikatsakati kana dzikadii zvinoreva kuti mudzimai wayo haana kutambirwa kanei ndozvazvakatoreva ndozvakazvataka zvakatoreva hembe dzakafuma dzakadyiwa westimiso nemakonzo saka imakazozvigamuchira sei sekuru muchiona zvichiitiko ichi ende mudzimai uyu ndiye wamuda kuti unotora kuti muroore shamari munhu wao unenge uchida unenge wada munhu wako unenge uchida munhu wako takangoitawo makwesheni mark nazvo vana nababa tiko how come kana iye ndakamubvunza ndikati iwewe shamari panapa unombotambirwa hembe hadzifanira kudyiwa nemucheni negonzo zvafamba sei zvichida sekuru semumba munogara vanhu makonzo ashaike mumba muno makanga mune makonzo here tingati zvichida akangopindawo mudare mune tumakonzo handi munoziva kuti mudzimba wamo mune tumakonzo itwoto ndoti kwakatya itworo ndo mavhungiro enyu sekuru kana makungoti semunhu angada munhu wake mukati aiwa handikwete semafungiro angu kana iye wakatozviona kuti ndozviripo kuti haasi kutambirwa nemidzimu iye akatozviona ndozviripo saka makazodii nazvo sekuru handina action yandakazombotora ini ndakazongosiyanawo nazvo kuti yadeuka okay process makaiita mudzimai uyu matonota nerukawo here kana kuti makanga musati matangaurira naye kana kuti zvinoitwa vanhu vachangotanga kufunga kuti aiwa takuda kuti tipinde ndisati tamboziva hatina kumbotomboziva kuti ane rukawo dai taiziva ndingadai sina mbosvikira paextend iyoyo hamuna kumbozvi kana
inini very guy akatondiudza ndiwo sekuru vandikutaura savira wenyu sekuru Hluwa ndo akatondiudza kuti achota munhu uyu akasotwa akaenderwa kunyami ndo akaenderwa nyami alright seko tinoziva kuti mudzimai kana aine rukawo vanhu rume atombotorana vedu vanenge vakaiswa rukawo nemadzimai avo kana kuti madzimai anenge akaiswa rukawo munhu rume anotanga kurara nemudzimai waye anenge akaiswa rukawo anotoziva kuti pane zvandakanzwa pandakatanga kurara nemudzimai waye. Imimi sekuru hapana chamakanzwa here kana kuti makangoti semunhu angoda munhu wake mukatoti zvichida mudzimai wangu imhandara makafunga kuti chii sekuru? Haumbozvinzwa chamari ndezvekunyepa sezvo haumbozvinzwa kana ini ndakuudza kuti ndakazozvinzwa musi watabva kutauna ndichinoti ava unotenga magumbezi aya ndichibva unomutengera mapendi ndomusi ndakaridza mhere kana vana vangu vakafonera tete kwazvimba kuti tete situation here is bad ndopandaka first time yangu kunyatsobata chokwadi kuti munhu ane runyoko okay sekuru tinoziva kuti varume kazhinji vanenge vane madzimai avo vanenge akuita magumbo panze gumbo mumba vanoita iyo inzira yekuti vaise rukawo asi vazhinji vacho vanenge vachitoziva kuti mudzimai wangu ari kufambidzana naningi murume uyo anambosvika kwamuri akakupai warning kuti sekuru zvamuri kuita ndikuzviziva siyanai nemudzimai wangu hatitozivani zvachose nemurume wacho tingatopfuudzana apa ina handimuzive handizive but sekuru kamunhu kana munoziva here kuti sekuru munhu anenge achifambidzana nemudzimai wako unotomuziva zvichida mapicture andogona kumaona mufoni memudzimai wake otoziva kuti sekuru ava ndo vari kufambidzana nemudzimai wako ndikanyipe but sinzika sezvinhu zvachizikanwa munharaunda mese kuti iko zvino sekuru vaakugara nemudzimai akadai vanhu vanotadza here kunosvika kumurume wacho kumudza kuti iwe mudzimai wako pauri kumushaya kwe5 months ari kugara nasekuru chiwa that information hainambolika iyo munoziva sei sekuru kuti haina kusvika vanhu vanotaura vanhu vanotaura saka zvichida kamurume wacho aitokuzivai haatondizivi nokuti pakafa adzimai vangu inini atiti vei mukadzi anonzi akatombouya panapa murume wacho asi kuti aidentify kuti munhu ndiuyu haakwanisi ina handizivi ina handitomuzivi okay zvichida anogona kunge akatombouya akati aiwa sekuru siyanai nechii never haanambobvira akazviita izvo hazvinamboitika vaingonetsana sezvatakaita handiri kuona takagara tiri tumuno vaitonetsana mukadzi ari pane mukoma murume achifona ari kupi kumufa kwose uri kupi mukadzi kuti ndiri kuno kumufa kwose uri kupi ndiri kuno kumufa kwose akatodzamara murume wacho akatombonzi akati handii kunana ati zvara ndirikurambira ikoko but hapana chakaitika kusvikira nanhasi alright sekuru zvichida sevanhu vanopita zvematare kudai madzimai mazhinji anouya kapana pasekuru anouya achiita matara vanenge vachida zvichida kuti varume wavo vasaite magumbo panze gumbo mumba vachida kugadzirwa kuti misha yavo isimbe hapana here mudzimai sekuru wamunofunga kuti zvichida mudzimai akadai inini izvozvo handiti haiwa handiti kana pamberi padzimu wenyu kuti kana izvi handiti ndiye iwe kutangawo kana vana vangu vese vanotokupupurira vandopupura kuti kana haiwa handiti izvozvo zvegumumba gumbo panzi ndakagara handinambobvira ndakazviita ndakangoti rege nditora hangu iyeyo ndio wandati ndatoti regera ndiroore kwete kuti kutoroora pasina zvese sikwenzi dzese angadai atori pano but zvakaramba mudzimai wenyu akanga ane nguva yakadii apasi kuti muzosvika pakufunga kuti avarega ndichitora chigadza mapfiwa ichi uyu mwana uyu ndakamutora chekumutona
2012 ndo pakafa adzimai vangu inini anditi ndo pandakadanana nemwana wangu. Adzimai vatofa here kana kuti vatofa vanguva nenguva yakadii vafa apa? Kana muchirongorangarira zvichida maybe masvondo 2 mwedzi 2 ndara andingamboti masvondo 2 kana mwedzi 2 vakatenga vatoone nguva vatoshaya uvuchi yaitondibvunza kuti hatitsonzi tapisa guva here ndozvona. She used to come achidzokera achiuya achidzokera ndozvataita izvozvo. Okay seko. Munoziva kuti mukufamba kwese kwatinoita isusu vatori venhau tinge tatombofamba tatombonzi ayo kwamuri kuenda nhasi kwakadai kune nyaya yakadai zvichida masawira zvichida vamwe vemumanzira vane vatoti ayo sekuru tinovaziva vari munhu akadai sekuru. Imimi sekuru pamudzimai uyu ndezvipi zvamunoona kana kuti zvamunofungidzira kuti chaita kuti asarambe murume wake arambe achingokunyepera kuti aiwa ndikugadzirisa zvinhu manje ndinge ndamuramba chii? Airohwa. Aiwa munhu achirohwa kasekuru handiti unoudza here munhu wakudana naye kuti aiwa inini chiri kuita kuti ndimbomira kuramba murume wangu ndechakati manje uchiri kuabhuswa chinoita kuti umire kuramba munhu ari kukuabhusa chii? Ipapo pane nyaya. Mwana airohwa murume wacho ari so violent. Saka toti aitya here kuramba murume wake? Iye hatombogona kana kumuramba kwacho murume wacho kana nanhasi hatombozvikwanisa izvo. Angatourayiwa. Asi haisi setup here sekuru makatarisa kuti zvichida vaviri ava vakanga vawirirana? Hakana. It wasn't a setup. Manje nekurwara kwese wamuita sekuru muchiri kungorambira here mudzimai kuti akana yakanga isiri setup zvichidawo kutya kwaari kuita? Hangu ndingataure zvisirizvo zvokuti kutya agara achimutya nokuti most of her time aitoponera kunoku kuti atiza kamufokosi aitotizira panapa. Saka hapana vamwe varume vaakanga ainavo here kunzoko zvichida rukaura rinotobva kumurume wake sinzi mati haana mbobvira auya kuzokupaiwo kana ipapo ndinganyepe. Ndinganyepe. Ini shamwari dzangu dzinoziva dzainditaurira kana muri mudare chaimo ndafunga kuti dai kuri takasvika paextend iyowa vadzimi vangu vaindiudza. Okay. Tinoziva sekuru kuti mune masawira akawanda mashamwari akawanda vavakidzani zvakare zvichida iko zvino kusvika kwatenge taita pano tenge tatoudza kuti aiwa sekuru vakanga vari munhu ane mwoyo wakadai sekuru vaifamba zvakadai vamwe vacho vatatombosangana vatotombudza kuti aiwa sekuru vaitomborwara vachipora vodzokera zvakare kumudzimai taizongona mudzimai uyu adzoka zvakare asi ichonzoti aiwa sekuru varwara nerukawo rwemudzimai uyu sekuru vogadzirwa nemasawira avo vorapwa voita sei tozoona sekuru vadzokera zvakare mudzimai uyu zvaifamba sei sekuru kurwara kwokutanga uko kana kuti makatomborwara mashure uko muchipora muchidzokera zvakare zvaifamba sei? Apa ndingakunyebere kuti ndakamborwara ndichipora muchidzokera zvakare kumudzimai ndidzokera kumudzimai kana handina hamuna kutongorwara kwaizvezvizvi? kutorwara kwangu ndikuku kuti continuous ndikukuku zvekutoti madzisaura enyu tikatoti aiwa rikaiti munotaurawo nemadzisaura enyu anotopupura kuti aiwa sekuru havana mbobva varwara nechirwere ichi kutotanga izvezvizvi variko. Zvekutoti kana kutotendai munotenda vanotokuudzai kuti kana havana sekuru kutanga izvezvi ndakatozvitangirawo papa. Okay sekuru patinombonyanyotaura nenyaya dzerukawo idzi tinowanzotaura nemadzimai vanenge vachiti ndakadana nemurume wemunhu akaiswa rukawo but tisingazivi manje kuti varume vacho havabvumi kutaura sekutaura kwamuri kuita kuti aiwa inini ndakatoita se ndakadana nemudzimai wemunhu ane rukawo. Ndezvipi zvamunenge muchinzwa imi sekuru pamunenge makaiswa rukawo? Masymptoms erukawo anobvira kuweti. Unoita weti inorwadza, unoita kunoita weti inopisa,
andikunzwisisa momwe hatoendi kutoilet zvachose atozobatsirwa nevemishonga but inini zvese izvozvo handina kumbozviita. Handina futi vamwe handi munoziva kuti vanozvimba matumbu vamwe vanozvimba handambozvimba dumbu. Alright. Saka mimi yenyu ingori inhau yeweti chete yangu iyi ndiyo inhau yeweti iyoyo. But zvinofamba chiri chimwe chete here sekuru masymptoms acho kana kuti anongouya akawanda? Shamwari zvinhu izvezvi zvinongoita sort of flowers anobuda nguva yemvura anongobudirana pamwe chete. Ndozvaanongoita. Ndozvaanongoita. Okay. Tichitarisa panhau idzodzo seku ndatonzwa kuti imi munorapa ndiko zvino muri padambudziko here. Hamurapo here chirwere cherukawo ichi? Ini ndakatorapa vakawanda. Saka chii sekuru chikuita kuti musakwanise kuzvirapa? N'anga haizvirapi. Ndo chinhu chekutanga. N'anga haizvirapi. Sekuru, mumatare mamune muchibatsira vazukuru venyu pavanouya vachiti aiwa sekuru isusu tine nhau dzekuti kana kuti murume wangu ari kuita magirlfriends akawanda, mudzimai wangu ndoda kuti aite asiyane nezvemaboyfriends akawanda. Rukawo runombogadzirwa sei nai sekuru? Actually handina idea. Handikanyipi. Handina kunze kwevanozviita vacho. Nokuti ndambopera ndakazviita. Zvekuita zverukawo izvo. Alright sekuru. Saka mamwe mabasa amunobata imimi esekuru ndeapi? Takatarisa nenhau dzemumatare idzi. Kubatsira kwamunoita vazukuru ndeapi matambudziko amunobatsira vazukuru venyu? Ini ndenda ndinogwisa kunogurunura zvikwambo mumisha mevanhu. Ngatiti kwapenga munhu. Handitika. Mune ngozi yapinda. Ndo profession yangu. Ndokwenda kubvisa zvidhoma. Izverukawo izvi yakana? Aiwa kusaiti kwangu ina hakuna. Hakuna izvozvo? Alright sekuru. Takatarisa mudzimai uyu toti nhasi uno takupai nguva yekuti aiwa mudzimai uyu ndiye akakuisai rukawo kasekuru uyu mainini venyu ava vakagara apo. Mashoko amukade kuvaudza nekuti izvezvi tikuona kuti mutone urwere huripo ndiye kuti kudii? Asazopota achitsotsa vanhu. Handiti anourayisa vanhu. Anobva ati aiwa indaisa zvizivo ndakaiswa rukawo. Mbavha inoti chii? Handina kuba. And moreover, iwewe uri munhukadzi. Ukaona murume akusvika pakuextend kukuisa runyoka chichichitika. Nongozviita gumbomba. Zvichida kasekuru aigona aiti ada kuchengetedza musha wake murume. Ukapatarisa panofanira kunge pamwe anga ine link yeshamwari dzemurume wake. That's why murume wayo akazomisa runyoka. Asi mama nambobvira mazvinzwawo kumashure kuti maini ndo zvavanoita. Kana. She was good. Handina angobhedhera kuti kwande kwaari. Handina. Okay. Saka mashoko amukade kuvaudza ndekuti kudii? Ndinoda kumukurudzira kuti kana uchida upenyu handitika. Be honest with the other people. Usadzvanuke. Handiti. Imi mauya pano muchiti tiri kuenda kwasekuru Chota handiti. Hamunamboti tiri kuenda kunotona iyo. Kwasekuru Chota. Kwasekuru Chota. And moreover mukada kutonzwawo nyaya dzangu. Mukateerera munotonzwa vanhu vachitaura kuti sekuru avanoita zvakati, sekuru avanoita zvakati. Sekuru avatamboona vachiita zvakati. Tamboona inini handiko iko. Handiko. And I'm always perfect. Ndozvamwe ndangogara ndiri. Tazongobatanawo hazvo nezvizvi. Zangobatanawo but kana iye ukamubvunza anotaura kuti murume uyu ndakagara naye but zvakadzi handina masports isiwa. Ndichida kamatarise unoona kuti ndikubvisire zvikwambo zvako. Ngatimboitei chakati. Ngatimboitei bonde chakati kana. Hakuna dare rakadaro. Hakuna dare ndakuti ini ndokuitira mukadzi mishonga yacho. Hakuna. Kana wayozorapwa. Kana une dambudziko remumba mako nemurume wako ndora tinongosova.
izvi zvokuzoti uya ndokubate mazamu yandizoti hakuna hakuna unonge uchitoabhusa dare rako rinovhara futi dare racho. Saka izvozvo muri kushandira here vazukuru sekuru muchirwara kudai? Izvinezvi handisi kushandira, handisati ndakushandira. Alright sekuru. Ko murume uyu toti zvichida azokuzivai kana kuti ruregerero muda kukumbira kuti zvichida anogona kuregererai pane zvese zvakaitika izvi. Hamusi kukwanisa imi kuti muende kwaari because hamusi kumuziva. Hazvichambofa zvakaita kuti ndingamukumbire ruregerero nokuti vazukuru vangu vese vakaedza. Hanzvadzi dzangu dziri kuSouth dzese dzakaedza. Handiti muroora tiudze, handiti tiwane mupapo pekutangira. Iye akatoramba, which means iye andofarira rufu rwangu. Saka handina nyaya naye, handina nyaya naye. Okay, aiwa tinotenda sekuru. Handizivi kana mune mamwe mashoko amungade kutaura zvichida tasirira amungade kuudzawo mhuri yeZimbabwe. Takatasana nedzodzi nhau idzi dzerukawu idzi. Ndinokufarira ndechekuti munyaya dzemurukawu, be honest with your friend. Danana chinhu chikuru, mubudirana pachena. Handiti murega kutengesana. Usazoti ini ndakazodaiwo uchinyepa. Okay. Aiwa tinotenda sekuru. Saka rubatsiro muruda kubva kuvanhu vakaita sei? Vechivanhu futi here kunge imimi kana kuti mapostori kana kuti vemachechi? Aiwa, mapostori handina chokwadi nawo inini, ndine rubatsiro rwangu runobva muchivanhu. Marunobva. Okay. Alright, aiwa tinotenda sekuru. Tinovimba kuti rubatsiro rwamuri kutsvaga kuti aiwa inini rubatsiro rwangu ndoda kuti rubve muchivanhu sezvo ndito zvechivanhu ndinonzwisisana nazvo. Vanokwanisa kuita sei? Kukubatsirai panhamba dzatichazivisa pazasapo dzichida ndedze mwana wenyu, munin'ina wenyu kana dzenyu kuti mubatsirikane. Tinotenda sekuru maita basa. Kana nemiwo maita basa. Tinotenda. Rambe mini mwenye yakadaro. Aiwa tinoramba tinayo sekuru kuti tichida kunzwa kuti matambudziko acho angangamboiparika sei. Rambai muchikuchidzira vamwe vedu. Naika. Vasiri kuziya vari murima. Naika sekuru. Aiwa tinotenda. Manzwa matambudziko ari kusangana nasekuru Chiwota. Vari kuti ivo iko zvino handichakwanise kuenda kutoilet kunoita wet zvakanaka kuburikidza nerukawo rwandakaiswa. Vari kuti ivo rubatsiro rwandiri kuda ndoda kuti rubve kuvanhu vanoita zvechivanhu nekuti ininiwo pandiri nditori sekuru kana kuti godobori anozikanwa nemandiriri. Saka rubatsiro rwandiri kuda ngarubve kuvanhu vanoita zvechivanhu. Namba dzasekuru ndo dziri pazasapo kune avo vanoda kubatsirana nasekuru, vana sekuru nana mbuya vechivanhu yero basa tibatsirane nasekuru Chiwota. Asi kurudziro yavari kuti kumadzimai imbomirai nyaya dzekunyepera varume kuti handisisina murume kana kuti ndiri kumudzira kuti ndirambe murume wangu vachingoda chete kupedza nguva yevanhu. Onai inini ndazosvika pakuiswa rukawo. Chizosangana zvakare pamamwe maprograms eZita. Ndinonzi Elizabeth Nyago. Tinoti chisara.